Apa pane nyaya yandikusangana nayo yaGavana weZimbabwe John Mushayavanhu ari kutaura kuti mari yedu isusu iko zvino tatobhekwa futi kuAmerica, hanzi tine mamwe mareserves ikoko, saka mari haicharamba ichingosimba. Hambeno kuti imi muri kuzoona sezvo obuda here zviri kutaurwa nemurume uyu, nekuti muri kuona zviri kuitika pane mari yacho iri kuramba ichingopeperuka pavalue. Hambeno zvairi kungoita yakabuda kudaro, but kuti value iramba ichipepereka. But panapa tiri kusangana naye ari kutaura kuti we now have a currency which is fully backed by the reserves in the form of gold, other precious metals and foreign currencies that we have at the central bank in our account in New York. And that imwe pfuma iripo reserves yedu isusu mari big rakabheka futi mari iyoyo riri kuNew York muaccount yavo yereserve bank. So ameno rekedza timboona kuti zvakamira sei, nekuti ndo mashoko ari kubva kuna RBZ. Tikatimboona kuti mari yacho ichasimba here, zigi racho richaita power here, sekusimbisa kwaari kuzviita kuti mari yake yakabhekwa